Africa yedu. Ichokwadi iyoyo ndo tarisiro yedu tose. Qiniso leyo injongo yethu sonke. Kuti tigozofara muJerusalem. Kubana siyojabula eJerusalem. Africa yedu. Mwari ngatibatsire. uNkulunkulu makasize. Kuti tigozofara muyi. Ukubana siyojabula eJerusalem. Kuti Enoki achiratidzwa pamusoro peHadesi. Ngokuba uEnoki eboniswa phezu kweHadesi. Africa yedu. Achiona madzibaba ake akanga asina kufamba zvakafanira murao waMwari. Ebona otate vake achizodzidzisa vana vake anotaura achiti esefundisa ingane zakhe uthi, blessed is the man who have not been born, Africa, or who have been born and shall not sin before the Lord's face. Africa, kuti kana achinga azofarege kuuya kuno kuHadesi. Ukuthi uma umuntu Africa, engezi lana wakanga achitaurira izvi nokuda kwezvaakaona. Ngokuba bekasho lokhu akati akaropafadzwa ndiye asati azvara. Africa, Basa mtona makula, muzati makula musi unoberekwa mwana vanochema. Niyaza makula uma kudalwa inga. Avaite zvemabirthdays. Africa, vanozocelebrate musi waanofa. Kuti mugonho wako wazorora. Africa, nhame nyika ino waipfuura. Africa, famba tiende shamwari. Zuva rinouya richavapisa. Zuva rinouya richavapisa. Ilangalieza liobashisa. Rikasavasiya muzi kana davi. Yes. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Asi imi munotya zita rangu. Asi imi munotya zita rangu. Basaba igama lamu. Muchabudirwa nezuva rokururama. Hongu. Nokuponesa pamapapiro aro. Yes. Muchabuda muchitamba semhuru dzomuchirugu. Yes. Muchatsikira vakaipa pasi. Hongu. Nokuti vachava madota pasi petsoka dzenyu. Yes. Nezuva randichaita izvozvi. Hongu. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Zvinotaura Jehovha Mwari wehondo. Rangarirai murayiro waMozisi muranda wangu. Yes. Wandakamurayira paHorebhi. Yes. WaVaIsraeri vose. Hongu. Izvo zvandakatema nezvandakarayira. Hongu. Tarirai ndichakutumirai muprofita Eria. Yes. Zuva iro guru raJehovha rinotyisa risati rasvika. Hongu. Iye uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana. Yes. Nemwoyo yavana kumadzibaba avo. Hongu. Kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Africa yedu. Africa yedu. Ndambotaura ndikati pane zvikonzero nai. Africa yedu. Sezvanambotaura ndikati bhuku iyi yaverengwa iyi. Iyo yakavharisa Old Testament. Africa yedu. Pakazova time yakava pakati peOld Testament neNew Testament. Africa yedu. Hazvina kungoti Old Testament chibvarwa ndobva patova neNew Testament. Pakava nemakore anova 400 years. Africa yedu. Mwari akadi akanyarara. Africa yedu. Yavanoti pachirungu intertestamental period. Africa yedu. Inonzi indachi? Mwari wakanyarara. Saka Mwari zvaitaura kuti musazvikudza. Waizviziva. Africa yedu. Kuti nguva Mwari achanyarara kuzvikudza kuchawanda. Uma uNkulunkulu ethula ukuzikukumaza akuzoba kuningi phakathi kwabantu. Zvakaipa zvichadi. Isono siyoba Africa yedu. Ndokusaka muchiona kuti ingakho nibona ukuthi Satani ipapo ndopa akatora chance ipapo. Kulapho uSathane wathatha. Pamunonzwa vanhu vachinzi Africa was dark continent. Lapho nizwa abantu besithi panguva iyi yanga isingori Africa chete. Ngaleso sikhathi the whole world was dark continent. Africa yedu. It was dark because papasina inzi mutumwa waMwari. Bekudark ngoba Africa yedu. Pakanga pasina inonzi a messenger. Lokungena sithunywa. Kana kuti paishikira shoko raMwari kuti Mwari ari kuti ita izvi musaite izvi. Noma lapho kufikela khona ilizwi likaNkulunkulu. Vanhu vakanga vachirarama neshoko raMwari rakaparidzwa kare. Abantu bebaphila Africa yedu. Kuyashumela kudala. Asizve vanhu vakanga vachirarama nechimwe chinhu ichi. Kepa abantu bebaphila ngalesi si. Ndataura inini ndikati Enoki paakaenda. uEnoki ngenkathi ehamba. Achizopiwa amazuva anokwana 30 days kuti auye pano. 30 days ukuthi ahle emhlabeni. Achizodzokera hake. Africa yedu. Wakadzidziswa mweya minomwe iri pamunhu. Wafundiswa Africa yedu. 7 senses. Dziri pachi? Africa yedu. Andingatauri dzese ndichataura kana 3. Africa yedu. Akataura achiti wakhuluma esithi pane inonzi sense of sight. Kune sense of sight. Inonzi sense of hearing. Ne-hearing. Ne sense of feeling. Ndozva ndichangotaura.
Afrikado vana ava zvavakararama pasina munhu aizovayeuchidza labantu laba ngenkathi baphila kungena umuntu nokuti rinonzi gospel ka there is no gospel without a messenger ngokuba ayikho igospel uma kungena messenger aungokarekeri wati wapasi pemuti netiwanhu twako tutatu wototi achechi awuvuki nje iwosina kutumwa kwesihlahla ungazinywanga usuthandaza azvizame kaone Afrikado kuti izvozvi zvinotobva panondoniteereini ukuthi ndilandeleni chechi yangu inonzi the inkonzo yami Afrikado ngiyele chero ukarira nendimi zvakadii Afrikado hazvisi nyore Afrikado ndozva zvakanga zviri panguva iyoyo yona into yaikona wapasina imessenger bekungena khona bhaibheri hongu rakanga riripo ibhaibheli belikhona asi munofunga kuti Mwari haadere kuti tose kuve nechechi imwe chete kosi dzakawanda Afrikado bhaibheri ukasariverenga une mweya waMwari ibhaibheli ariko mascriptures akagadzirwa vekurashika kuti vangorashika Afrikado 2 Peter 4 kana singakanganisi verse 16 Afrikado mukaverenga intaura pamusoro pekuti kudii hanzi Pauro hama yedu inodikanwa handizvere sezvaakanyora mumwati dzake zhinji madziri mune zvizhinji zvinominamisa Afrikado zvikukutu kudii hanzi kusvika zvarasha vekudii vekurashika Afrikado zvaariko mascripture iwo vamwe vakatova nemachechi ani Afrikado ndosika ndataura ndichiti there is no gospel without a messenger Afrikado kunyangwe bhaibheri uinaini zvako achimba hainetsi amekapenda ipo pando unangoivezi Afrikado but kana usina zodzo yekutumwa haukaiti chechi Afrikado ndozva zvakanga zviri paintertestamental period Afrikado vanhu vakapona panguva iyoyo vairarama nemasenses ari mubhodhi yavo Afrikado chakakosha sense of hearing into ebaluleke kakhulu zvandiri kuparidza idzi kana zvisiri zvaMwari ngade ndagariswa pasi Afrikado sei mubhishopu kana mufundisi kana muvhangeri kungani ubishop noma uvhangeri unogona itaura kana nendimi ungamthola ekhuluma nendimi muprofita akangotanga kuprofita nemweya waSatani anogariswa pasi nomprofita Afrikado anozvinzwa pasense of hearing kuti hautisiri mweya waMwari uyakuzwa lokhu ngesense Afrikado ndozva zvakaita isu tiri kuno kuSouth Africa ikona ukufaniswa nathi lana takangonzwa kuti kune tsamba yarebwa kuZimbabwe tiri kuno ebhalwe lena emhlabeni waseZimbabwe zvayakangotaura kuti musachinje zvinhu yakhuluma isithi ningashinji watonzwa kuti iri ndoshoko raJehovha abantu abanesense Afrikado patakangonzwa kuti musachinje chii lapho sazokhona ukuthi ningashinji lutho ina ndambomirira kuprofita kana urota ngimelanga ukuprofita ndakatoziva kuti iri shoko rani mina ndizwe nje ukuthi nizikaNkulunkulu
rinotaura richiti musachinja chii Africado. Ndakotara ndichiti Pauro wakanyora dzimwe mwadi kuti vamwe vari kurashika vadii zvavo Africado. Ndozvinoita Mwari kana ada hake Africado. Vazhinji muna mubvunzo imi pamashoko ekupedzisira ari mutsamba iyoiya amona pakanzi ko majongoro munodii kumushandisawo zvinoreve Africado. Africa yedu anzi ko munodii kumusha pamusangana wandobva ati ninona kanzi ndoda kushandiswa saka mondiisa papi kanzi awongokwana unokwana papi Africado kuti zvinasheve kudii nekurashika ndozvinoita Mwari Africado. Mukabvunza King Ahab nangabuza Africado munoziva kuti wakafa nekuda kwei Africado nokuti shoko zvavakanga ari mambo waJudha nai nokuti Jehoshafati akanga ari mambo wani waIsraeri handizvo here Africado. Wakabvunza akatora makurukota ake watata abanye bake akati munozviziva imi kuti guta reKing Goliath nai nderedu Africado. Tingaita sei kuti tiritore zvaratapwa namambo waSiria Africado. Pakadanwa 400 vaprofita wase kubizwa 400 vaprofita. Ndati mubate chinhu ichi kuti vaprofita vakanga vasiri venhema Africado. Vakanga vasiri vechi vaprofita vamanga vose vakaprofita chinhu chimwe chete vonge vaprofita nto enyu vachiti enda henyu guta raiswa mumaoko enyu naMwari kuti wahamba Africado. Indawo lese bekeleni asi nekuda kwaJehoshafati akanga ari pakati pavo kodwa ngenxa yekaJehoshafati sikireti iripo ndeyekuti isikireti ekona Jehoshafati panguva yaDhavhidhi ngenkati kaDhavhidhi akanga ari murume aichengetedza mutendero kusangana maigara Ark of Covenant Africado. Asati ava mambo Africado. Saka uchenjeri hwese hwaiva pana Solomoni naDhavhidhi aiuziva uye sense of hearing futi yakanga iri Africado. Saka waizviziva kuti maprofitiro aya asamwara bekayazi ukuthi kuprofita lokho kunyangwe profita duwe mukaprofita asaya amaita nhasa asanasa nanoma wena profita duwe ungaprofita Africado. lokho akusikhona kwangu aukamu kuti vamwe vose vaprofita asi Jehoshafati noti ko umwe hapo here umwe muprofita kungani Africado. akekho yini umuprofita King Ahab nokuti aimuvenga King Ahab ngenxa yokuthi zvikanzi ari pasi ndinomuvenga wayese kuti ukhona kodwa zvikanzi kusadaro mambo mudane auye wayese kuti ungaenzi Africado. Ndopakanotorwa Mikaya Africado. Akanomutora akasana atomuudzira lo obese mutatile wakashamara uchisvika ukoko maufika lana vamwe vese vati hongu saka iwo hatinoda kunzwa uchiti kwete Africado. Iye akangoti ayo akashamara ini tinotaura zvandinenge ndapiwa nani hangu wayeseti mina ngiyokhuluma lokhu ebengipiwe haana kuwara nekuti vazhinji ndo vati hongu akafunanga ukushintsha nokuti Mwari watinonamata ihongu Africado. Isu takadzidzwa naPauro mazvaafika kuti tinongoti kana iri foshoro ichi kana iri spedi ichi hatizotsananguri kuti kuti pamwe foromani yakazoda kuti idai kana kufunga kuya manje asidaro Africado. Ndopakati ndotaura zvandapiwa nani shoko rinotaura richiti achisvikako Africado akabvunza kuti toenda here pakutanga akati hongu endai munoziva kuti kune vamwe vanhu vanoprofita vasingazvizivi kuti vari kuprofita Africado. Achingotaura soachifudza kuti angotaure zvari kutoprofita asamuzvizivi Africado. Mufarisi uya ainzani uya haana kuprofita aitaura kuti anzi akati kudikwa paya paiprofita pamusoro paJesu Africado. Anzi zviri nani kuti umwe aenda anofira vazhinji pane kuti tose tife asi akataura izvi asingazivi kuti ari kudii iye ari agenesi nyaya iyoyo asari kutoiprofita Africado. Ndozvazvakaita panguva yezvika ndokupikisa kangani kuti undiudze chokwadi Mikayayo Africado. Bari kuzviziva kuti murume wezvautaura kuti hongu but haisiri iyo hongu haisiri iyo pane hongu chaiyo ndokupikisa kangani Africado. Ndopakatanga kutsanangura ake Mikaya
wayesicala ukuchazulula lapho umekhaya akati ndinoona denga razarurwa uthi ngibona izulu selivuliwe ndokuona Mwari Baba pachake ngokubona uNkulunkulu ngokwakhe tarira amire nemwanakomana wake Jesu bheka une ngani yakhe nevatuma vakuru vedenga nezithunywa ezinkulu zezulu ari kufunga achiti iye uyacabanga esithi ndoita sei kuti ngingenza kanjani ndiwane nzira yekuti ahabi afe ngithole indlela Africado ndozvakanga zvichifungwa pamiting ipi yona Africado hanzi ipapo ndinoona umwe mweya waMwari kutiwa lapho ngibona omunye umoya achinomira pamberi pemaseraphim aMwari uhamba uyoma ngaphakathi kwamaseraphim mweya waMwari uchitaura iwo uchiti imoya kaNkulunkulu ukhuluma usuthi nditendere hangu ini ndiende ndivumele mina ngihambe ndikakutendera uchanoita sei wayese kuthiwa uma singakuvumela hanzi kana ndasvika ndichaita semweya wenhema wayesethi Africado lapho ngiyoba mweya waMwari ndowezvokwadi umoya but kaNkulunkulu watwistwa kutsvaga wokuti arashika angorashika Africado handichaite semweya wechi kodwa ngiwenza Africado zvikasaka waprofita zvokwadi wayese kuthiwa laba asi zvokwadi yacho yangotwistwa bedzi Africado kuti zvitsvage imi mambo imimi Africado nokuti ndinoona vaIsraeri vose ngibona amaIsraeli wonke vagere pamusoro pegomo phezu kwentaba asi vasina mufudzi kodwa bangena Africado nguva imwe chete muprofita mukuru waprofita yanzi akabva murowa mpama ngaleso sikhathi umprofita zikanzi unoprofita nemweya wenhema iweyo Africado ko inini mweya waitaura kwandiri wakaendepiko Africado ndoda kuti mubatisise chunichi ndifuna ukuthi nibambisise lo chinhu chiduku kuna Mwari kungotwiswa Africado chinhu chidi asi tombodi kopwera kweziso unongotwiswa ukubvala nje watova chimwe chinhu mangwana Africado abvunzai Sauro munzwe Africado Sauro akaitwa sei akanga asina mweya waMwari hana kunzi pauchasvika pasiwo baba wako achakubvunza kuti ko mwana wangu anga aripi akanzi tarira uchaona vaprofita ungaenda kugomo mukanonamata ndizve wase kuti wazobona abanye vaprofita nambe nawe entabeni hongu Africado ungene entabeni ndinotenda bishop Africado famba kumbukutiti ugara pasi vakazarurwa 20 hongu bishop ilizwi lakhona limnandi singa hongu famba vakazarurwa 20 hongu kutonga kwekupedzisira verenga Yesu gari pasi baba verse 11 yes zvino ndakaona chigaro choushe chikuru chichena hongu naiye vakanga agere pamusoro pacho yes iye hongu nyika nedenga zvakatiza pamberi pake yes zvikasawanirwa nzvimbo hongu ipapo ndakaona vakafa hongu vaduku navakuru yes vamire pamberi pechigaro choushe hongu bhuku dzikazarurwa hongu neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa yes vakafa vakatongwa nezvakanga zvakanyorwa mubhuku yes sezvavakabata yes gungwa rikabudisa vakafa hongu vakanga vari mariri yes norufu nehadhesi zvikabudisa vakafa hongu vakanga vari mazviri hongu mumwe nemumwe akatongwa sezvaakabata yes ipapo rufu nehadhesi hongu zvakakandirwa mudziva romoto yes ndirwo rufu rwechipiri hongu ndiro dziva romoto yes zvino kana munhu akawanikwa hongu asina kunyorwa mubhuku yeupenyu yes wakakandirwa mudziva romoto yes Africa yedu ndo pane shoko rangu ipapo nechivavarirwa changu ipapo lapo kune njongo yami ndo pane chivavarirwa chokutumwa kwaPauro mwazhavei nokuti munofanira kuziva zvinhu izvi Africa yedu nokuti shoko rati dzidzisai kavadzidzisa ndizve Africa yedu vanhu murege kuva nekusaziva asi handingati hamungavi nekusaziva nokuti Pauro akataurako mana Africa yedu kana mogara Pauro wakadii wakadzidzisa Africa yedu nokuti shoko riri kubva kuverengwa panapa kufundwa manje zai kuti kubva nyika ichisikwa yazini ukuthi haina kumbobvira yakaguma Africa yedu haina kuguma kutongwa Africa yedu kuti kana kuri kuguma yakamboguma panguva yaNoa naika Africa yedu asi vanhu havana kudii vanhu havana kutongwa Africa yedu vachimirira judgment yekupedzisira iri kuuya mwanakomana wani waMwari Africa yedu
sezikutaura shoko riri kunyatsotaura pachena richiti ilizwi liyakhuluma obala lithi aiona vamwe vatumwa vachivhura bhuku Africado hanzi nerimwe bhuku rikadii nenye ncwadi evuliwe pakatariswa nemazita akanyorwa mubhuku rechi Africado pakavhurwa rimwe bhuku rine mazita akanyorwa kuchichekwa vanhu vane mazita akanyorwa mubhuku rechi irororo rakapiwa Pauro mazvakwa pamazana ekudi iroro ekupedzisira handizve Africado nokuti nyika zvaisina mbobvira yakatongwa ngokuba umhlaba njengoba ukaverenga kuna bhuku yaPeter antaura achiti mwanakomana womunhu achifa maungafunda Africado tinozvinzwisisa munoziva kuti tinozviziva kuti manyorerwo azvakaita kunzi akafa njengendlela abhalwa ngayo ngakhona yakanga iri nyaya yekuti isusu tinokutenda kushoma tingoti zvinzwisise kuti kwakuri kufa Africado tina abanokulwazi okuncane asi mukatarisa mafiro acho ndo anokupai mubvunzo maningi abheka ukufa kwakhona ikona zvikanzi inini ndavakufa izvezvizvi wese kutiwa mina ngiyafa ndinongoona mweya watobuda ngibona umoya sophumile isu tisi tinozosimbisana kuti apa paida kuti anenge anga akuoneka kufungidzira kwavanhu kuya tina sisala sesicabangela hapana chechizikana mweya unongobuda wotodii zvawo Africado asi mwanakomana womunhu achifa haafi nenzira inofa vanhu sezvatinoita tepa uJesu Kristu ngenkati efa akafanga ngendlela mukaverenga zvakanaka paakafa rinotaura shoko richiti mani ngafunda lapho wafa khona nekuti ane authority yekubudisa mweya wacho ngokuba une authority yokukhipha umoya wakho akataura achiti baba gamuchirei mweya wani wakhuluma esingazithi yamukela umoya wami zviiteka izvezvo Africado kungoti baba gamuchirei mweya wangu unoti unoendera hauendi Africado nekuti hauna authority ipi iye anoti baba gamuchirei mweya wangu nkulunkulu yamukela umoya wami rechirungu rinobva rati he released his spirit Africado iye ndiye akaregedza mweya wani kuti uende ngonga uregedza iwe Africado saka pakazongonzi akafa kuti isusu tine kutenda kushoma tizvinzwisa kuti akufa bati mukazonopenengura kubhuku yaPeter inobva yataura achiti maningahamba nayovhula paakarega mweya wake ukabuda maari ngenkati esiyeka umoya wake mazuva matatu akanga ari kuHadesi Africado kwezintathu bekasehadesi kutanga nguva yakarega mweya kuqala ngenkati eyeka umoya kune vakanga vafamba nenzira yaMwari kunalabo ababehambe vakanga variko kuHadesi Africado ababekona befile basehadesi havana kunge vaenda kuparadise abahambanga eparadise ndo panonzi vakaonekwa vachifamba muguta kunalapho pakufa kwake bahamba kwete vakaipa vakarurama bezi ndo vakaonekwa vachifamba pai labo abanye Africado ndobva vaenda kuparadise basebaziyela eparadise paradise vakamirira judgment paradise Africado mwanakomana waMwari nenyasha dzake indodana kaNkulunkulu nomusa wakhe akatevera kuHadesi kwemazuva matatu saka munhu akafa unonorarama sei manje Africado uyophila kanjani lena hanzi wakanga ari ikoko wayesekuthiwa bekakhona akaparidza kwemazuva matatu wayoshumayela ensukwini kuHadesi akutambwi mufunge eHadesi akudlalwa bvunzai jaya mupfumi anokutaurirai Africado akataura kati kunoku kunodii wakhuluma esithi bati vana Judhasi havana kunzwa shoko oJudhasi abalizwanga chero zvazvo vakanga variko vachitsva nanoma bebakhona kunoti Judhasi hande zvikanzi kwete kunodo wakandifanira vamutshela ukuthi Africado ndozvarinongoita vhangeri muna vanhu vasingadi kutendeuka yona into enzwa ivhangeli kwabantu ndakadzisa nguva zhinji ndikati handizombofi gamendziri rakaita moto kuti unzwisise zvazvingori ndozvazvi vane nzeve dzokunzwa vanzwa zvori vamwe yakui Africado Jesu akadzidzisa kwemazuva matatu kuHadesi achitera vane mazita akanyorwa mubhuku rei Africado nokuti ka inyashanyasha hadzina limit the sky is the limit mofungudza kuti vana Pauro vetazvaizotendeuke iyaura Africado ushoko pari richiti regerera aite tichidzidza pano Pauro Rotas naStephen kana kudenga uchingoti ari kutomwana Stephen but ndiye akaurayisa Stephen Africado ndozvaanoita Mwari wani kana Mwari akanakira kuti kana achinamatwa haanamatwi direct Africado anonamatwa indirect kana watobuda Mwari wotoda munhu wanorarama naye panyika
Amupindi vanovenga Africa edo. Kana utiri kufungira mwe zvakaipa kudenga audi. Nekuti zuva richazogurwa kuku. Pachange Africa edo. Jesu aitaura naMathew Hunter achiti imi vana venyoka. Hanzi ndiani vakakufemera pamusoro pekutongwa kunouya. Africa edo. Tikanzi zviro kwazvo ndinoti kwamuri. Shoko ripi rakataurwa nemuromo womunhu rakabva pamuromo womunhu uyu Africa edo hanzi richatongwa. Kana wakaita zvekurohwa mbama musi wakaberekwa nzi uchemeka zvinongobuda sezvazviri Africa edo. Kusvikira zuva rinonzi raunofa iwe zvinobuda sezvazviri. Hakuna chakavanzika pamberi paMwari Africa edo. Nekuda kwenguva Mwari angaropafadza